Hune. Kwa siasa. Bwanji mzukuru. Nilipo makati wote. Nilipo. Pakati kuno kumakala. Kuno kuti tena mzukuru. Tinotenda. Amene kuno pio. Tenda kwakanaka zeko. Anditi. Aiwa kwakanaka. Aiwa kwakanaka. Tiri kuchengeteka chero utano huripo. Aiwa zviri kuoneka. Tinotenda. Aiwa tinochengetwa vadzimu naMwari vanotichengeta. Tinotenda. Chokwadi. Tadzoka kudare kwedu. Madzoka. Tauya sekuru. Aiwa zvakanaka zukuru. Tinotenda. Magona kushanyira sekuru. Tinotenda. Chokwadi. Taona mune vazukuru vari mudare. Aiwa ndizvozvo. Hatina kunge taziva kuti zvakamira sei. Tanga tiri kuda kubvunza kuti vazukuru vari kuuya kekutanga here kana kuti vakambouya kudare kwasekuru. Aiwa magona sekuru. Kusi kutanga vakatombouya. Kune vazukuru vakatombouya. Kune mukomana nemudzimai wake vakasvika pano. Vakashanyira sekuru. Vaita dambudziko mumusha. Nemwana. Ndo zvakaita kuti vagone kusvika papi? Pano pasekuru. Ndo mawiri avakaita sei? Mawiri avakaita kati sekuru takafirwa nechi? Nemwana. Tikutadza kunzwisa kuti zviri kufamba sei? Ndikati aiwa kamatare ndiyaya. Tinochekaidza matare. Sekuru havatauri kudiwa. Sekuru amadu vagara vachiita sei? Vachitaura chokwadi. Ende zviripo ndo zvavanotaura. Shova ndakagara pa ndikatanga kuvapandira matare avo. Ndikati aiwa hongu. Vazukuru masvika papi? Pano. Asi munhu wamukufungira handiyeba. Nokuda kwokuti isu vana vemazuva ano kunyange vakuru vanongoti munhu akachembera hanzi ndiyechi? Ndiye muroyi. Chandiri kuda imi endai munotora chi? Munotorana semhuri. Pano. Sezvo magara ndikuona muri kuita sei? Muri kupumhana muchinongedzana, asi ndikuda kuti mese muye papi? Muye pano. Kuti ndigone kupanda chi? Matare. Umwe nomwe achiita sei? Achizvinzvira. Ndokusvika kwavaita ri? Ranhasi uno. Chokwadi. Ndoda kuvhunza muzukuru anozati anovhunzisisa. Nhasi ndikuona mune chirungu mazoisi handisi chiona. Pane zvazvinoreva here? Pakanaka muzukuru. Vazukuru vamwe vanoziva kuti sekuru vane mira glasi yavanoshandisa. Iyo iri imwe glasi irimo mataraunda. Saka nhasi uno ndikushandisa chi? Ziharira mukuona here. Ndora ndinaye musuku nditengera kwamasa. Pasire kuvantu angoti bichana. Nhasi ndora ndikushandisa here. Aiwa wagona. Handiti. Aiwa zvakanaka. Zvakanaka kuziva hakuna kuipa. Munyembuda kuziva kuti sekuru vari kuzvifambisa sei. Sekuru vane nzira dzakawanda. Hazvikuru kuti mabudiro anoita zvinhu kana pari pagirasi. Zvasiyana chine? Hazvina kusiyana. Hazvina kusiyana. Nokuda kuti mvura hariyo yamaona. Mvura iri mukati yamukuona ndine zvanenge nchitoona imomo. Ndine zvanenge nchitoona. Zvinoenderana nedaro racho ranenge nchiita sepanguva yacho iyoyo. Neshuwa mashamisa kuti mazuva ese pamunouya kuno handishandisechi. Asi nhasi uno midaro ravo ndikati aiwa rega ndishandise ripi? Ndimboshandisirawo. Ndogona kutomuona imomo zvakare. Ndotomuona imomo zvakare. Mbavha dzacho ndotodziona. Ndotodziona. Vazukuru vangu vazhinji vatongoziva kuti sekuru vanongoti vanobata mbavha nechi? Nemushonga wavo gwenya kwenya. Wemombe wachingoitawo semombe, wembudzi wachingoita sembudzi. Saka imomo ndinotoona kuti aiwa dare iri rauya apa here. Ndinogona kuti rifambisa sei? Zvese zvinenge zvibuda papi? Apa. Uyu munhu uyu haada mushonga gwenya kwenya.
kana kuti ane zvimwe zvaari kuda zvese nechizviona mupi imomo. Nekuti tine vamwe vazukuru vanenge vachingochema chinzi zvangu zvanonoka. Saka ndine nzira dzimwe dzandakazoona kuti aiwa izvi zvinoita kuti vanhu vedu vaite sei vakasira. Vazukuru venyu tichange tichivaburitsa kubva pachipfuva apa tichidzika kuzasi vaitawo chikumbiro kuti kwavanobva havasi kuda kuti vamwe vanhu vasingafaniri kunge vachiziva zvidariro vazive zvikuru sei panyaya dzekuripitswa nemadzichi nemadzinhambo kudini kwavanobva. Tichange tichitapa mazwi avo tavapa microphone yakafanana neyamuinayo zvakanaka tangoti tizise dare rino kuti vazukuru vaisa chikumbiro pakanaka iwo hazvina kuipa vangade zvavo kuti hatisida kuonwa zvisva hasina kuti bati sekuru havatauri kudiwa ende apa handisi kutomborega kutaura ende muroi ndinototaura sekuru chokwadi vanochiita sei vanochiburira ivo vakada kuwanza zviso zvavo ngavawanza asi ndotaura chokwadi ndochandoita sei ndochanda bo sekuru havatauri vakawanda havasi sekuru vaivo kuti vanenge vari kuseri kwemachira ukwaiva sekuru vanobuda pamhene vachitaura zvavanenge vachiona aiwa taurai navo sunungukai henyu vazukuru sunungukai. Ichokwadi mwana uyu angava ni 22 years mwanasikana mwana wangu uyu akangorwara zvisina tsarukano arwara zvisina tsarukano akangoita short illness ndokubva atongofa ngodonha ndokubva angoti ndiri kutsva muviri wese ndesarai hapano pakuda kunochimuviga kudai tichangopedza achiemiwa zvakanaka unganirwa takunomuviga kudai tichangopedza kufudzira nguva vangoita mheni yakangorova pandokangorira vangotangoita makure akangoungana ndobva vangoputika mheni sokuti vanhu vakangozobva vangu vabarira mhanya kudzimba. Ine muti wayakarova padhuze nepatakanga tichivigira mwana ipapo saka vanhu vangotomhanyira kudzimba zvokuti vanhu vakasara vasina mati mukama nezvakaitika izvozvo. Saka yakava nyaya yakatekeshera munharaunda kunzi zvaitika chishamiso chakadaro. Saka mukufamba ukatangoita vanhu vachingobuda kunzwa kuti chii chakaitikawo panhamo patakazosanganawo mumwe akangoti ndokubva ndipawo nhamba dzepano ndokubva tazoya kuzoita tsvakurudzo nditione kuti chii chinogona kunge chiri chocha kana pane chakakanganisika here pakuti vanhu vachingopedza kuviga munhu ndokubva pangoita mheni. Makaedza kuenda naye kuchipatara here mwanasikana akashaya panguva yaakanga asisanzwe zvakanaka? Takati chiri muprocess yekuda kuti tiunganidze mari timuendese kuchipatara, saka takanzomba tatoshaya mukana wacho iwoyo ndokubva atogwina ndesarai ngeya munhu arohwa nezvinhu. Uyu mudzimai wangu ava ndo amai vakatibereka ava vokutanga ava ndiri amai vangu baba vedu vakashayika ava ihanzvadzi yacho asi ari mwana womunini wababa munini wacho vakatoshayika zidiyo right. Uyu mudzimai wangu uyu munin'ina mwana wababa munini asi uyu masisi ava blood mai vamwe baba vamwe chete. Uyu mukoma wangu baba ndo vamwe chete asi madzimai ndo akasiyana. Asi uyu anga ari mwana wamai mukadzi kutanga wababa, saka vakazosiyana havo ndokubva vazorora nyamai vangu avo zvongori mhuri imwe chete takadai. Amai zvakakuomerai zvakadii kushayikirwa nemusikana anga asvitsa 22 years? Zvakandiomera zvakanyanya zvakatoita kuti ini ndiudze murume
kuti hatifambi toona kuti chii chakaita kuti mwana afe zvisina tsarukano zvakadaro. Saka zvimwe chete nana tete hanzvadzi dzaiva vakafawo vese vari 4. Vana tete vese vari 4 kusanganisira nemwanasikana wangu wabva aita wechi5. Vaifa sei? Tine urombo nokunzwa nyaya imwe chete. Vakafa vanhu mazera api uye vaifa sei? Vamwe natete avo vaira vakanga vatoroorwa. Ava vamwe vaira avo vanga vasati. Asi mumwe anga ane mwana mumwe uye anga asati ane mwana. Avo vaifa vari kumurume anongonzi arohwa nezvinhu. Otomukwasha otofona kuna amai kuti mwana arohwa nezvinhu. Pasina kuona kuti vanopuwa mukana wokufamba. Hapana kupuwa mukana wokufamba. Munotozosvika kwamuda kufamba munhu atoshaya. Kwakutozongonzidzokera imwe nemunhu akatofa kudhara. Saka zvakandikatyamadza kusvikira ndakati murume hatifambe ndokusvika kwatakaita pano ini nemurume wangu. Inini ndakandapuwa Kunzichiuya ndakavapa puresha. Ndapuwa puresha nemudzimai zvikanzi ngatimbofamba iyo. Saka pataida kuti wotifambe kuna amai semunhu wakurawo. Angoti inini zvekufamba kuna iyo ndakakura makumbo anga haazikwanisi kuti tifambewo tichiona kuti chinogona kunge chiri chiri kukanganisa mumwari medu. Pakafa hanzvadzi dzenyu apo pakambofambiwa here? Ndozvandatobva kusanangura kuti amai vairamba kuti tichifamba chitikwanza taenda kuna amai Muroro. Imi kumba kwenyu mataura kuti munin'ina uyu mukoma. Imimi sevakomana makaita sei kuti mufambira? Amai vanongopirwa kunzi taakudai havaendi zvozvuzwa kuti dzande. Imimi sevakoma makaronga chii? Isusu sevakomana pani vana vaishayika vanasisa pani patakamboedzawo kufamba kune mamwe mapostori pani pano. Saka taingoudzwa nhoroondo dzakasiyana siyana tomubva tadzikana taona kuti tingapedzisira tavingana vana vanyamunhu tomubva tamuzosiyana nazvo. Pamakauya muri vaviri mukadzi nemurume, sekuru vakakuti chiita isei? Patakazochiuya panapa mushure menge painga paitawo munhu akandipawo nhamba akati chimbodii mambosvika uku ndopatazoya panapa. Sekuru vakanditi kana kuti vakatiti isusu tinouya tiri vakomana tese zvemukati memba medu maamai pana vamwe vakomana 2 madzikoma anga asipo zvavo nhau yekuti vari kumabasa vanga vati tiuye semhuri takakwana mai tisavasiya nehanzvadzi pamwe chete nemudzimai pamwe chete nemunin'ina namasi komama vanhu saka tavaya takadai ndomasvikira taita nhasi. Amai pane zvimwe zvamaziya here panyaya yekurwara kwevana kana kuti matambudziko ari kuita mumakarohwa? Nini hapana zvandaziya, asi kuti ndatongoti regai tiende tese takadai sekunzi zvitaurwa kwatakaita nasekuru kuti uyai semhuri. Sekuru amani ndataura nevazukuru venyu tanga tichikunzwa nhoroondo nekuti pavakauya dande kutanga taatisipo taakudzorera mumaoko mene sekuru mutifambisire mberi. Dare vaungana vazukuru vauya semhuri asi kune vamwe vaviri vasipo asi takudzisiya mumaoko enyini. Pakanaka vazukuru, dare ndiyo inhane miri ndiri kuendera mberi. Nokuda kuti vakauya pano vachida kutsvaga gwara kuti vazive kuti chakasakisa rufu rwemwana zviri kubva papi. Uyezve hazvisina kutanga kuti ivava vazukuru ava ndo vakafirwa chete. Handikukwanisisa. Tikada kutarisa totoona kuti ivava vazukuru ava tuvavira musha ivo mavakagara mune hanzvadzi dzimwe dzisikana dzakatoita sei dzakatoshayika zvichikonzereswa nemunhu umwe chete. Asi pamunhu umwe chete chavaitisa kuti vagone kusvika panapa ndechekuti kuti vauye vese, handavati kuti vauye vese, ndechekuti munhu waakufungidzira haasi ndiyeba. Muri kupanzwisisa? Inhau yekuti tikagara isusu tinenge tichiti munhu kana akura achembera amuroyi. Handipapanzwisisa. Amuroyi. Fungidziro yavo mese mavafamba munhu waari kuudzwa haasi ndiyeba. Tindoda kubata pane mudzi chaiwo.
nushako kwamaita mese munhu wamukufungidzira makagara apa ndo amaika ini ndo wamuri kufamba muchidzo ndo vari kuita sei nekuchembera ka asi kana munhu akanzi achembera akusi kuti ndiwe muroi mukumbanzwisisa muroi wenyu aripo mukumbanzwisisa mai avo kuti vazoroorwa kwavakanorwa nomurume wanga vagarisane naye ndokanga kune mwana kauyu akaberekwa uyu mwana uyu kuti azosvika kudai anga nditsanangudzire mukuzisiya kuti azosvika kudai sozisweri mukomana nchandoziva ndechekuti baba vakatanga kuroora mai vekuyu chinja manje muzukuru nda kutaurira ndati sekuru hataure kuita sei havataure kudiwa nokuda kuti kana masvika panapa sekuru amadu vanotaura zvavanenge vachiona upanzwisisa uyu mwana uyu amai vake upanzwisisa amai vake vakabereka mwana uyu handiti amai vake vanga changa chiri chidhakwa changa chiri chidhakwa chakazokanganisa mwana kusvika charovera mwana uyu musoro pasi kusvika zokwara ziso ende paakakwara mwana ezisanga ane 10 years ende ndo zvakazosakisa kutizo baba vake uyu wasiyane naamai vake azotorana naye mamai anopanzwisisa atorana naamai ava panga paakuzoita imi paane godo mai nokuti uyu anga akasungikana achitoti bhozi kuchikoro chako chaiko kwayo haana kubva atoita sei haana kutoenda kuchikoro akangoenda hamene apera nge4-5 andimoda ndo madzidziro akaita sei akaita ende aitowa nedaka nani namaini nachita mainini havasuda kunendesa kupi kuchikoro vari kutaisa kupi vana vavo zvakazosakisa kuti uyu atofungidzwa kuti amaini vane zvavari kuita sei zvavari kuita but kwete uyu akazogara atoona kuti ininika upenyu uyu ndoenda nawo kupi chikoro hapana ka but vari mumaplasi handiti akuzogara akutinga akutotaura kutofunga pfungwa dzokuti rega ndichibvunza kuna amainini andombanzwisisa aramaiwe kutizvo mainini zvinhu zvandopenyu handita sei wandiomera ndikutadza kuziva kuti chii nemararamiro andakaita sei andiri kuita akapiwa jira yeredza nayo jira yeredza iri kupi yawakapiwa jira yeredza ndinayo ndakaripiwa zvichinzi ndei ndishaveri ndakati handisikwanisa kuwana basa handisina kana chandiri kukwanisa kuita musha panodedzwa mwoyo vanenge vachiita zvavanenge vachiita ine handitomboonekwa semwana anenge ari pamusha ndibatsirewo ndikwanise kuwanawo pekuti ndichiwanawo basa ndopandakapiwa jira iri zvinzi jira iri ndereuvhimi utsvake uchivhima zvauchavhima zvisingazivi kuti kuvhima chirudziye asi ini ndakavataura nyaya yebasa ndobva vakanditi no muzukuru mwanangu jira iri itasi dhora unogara naro ukaisa kupilo kwako pasi paunorara rinogara riri pasi pepilo pako ndo jira richakuchengeta kuti uwane chekuita basa uwanewo basa uri kushanda naye muzukuru sekuru basa rao kuita nderipi kwauri kuplaza kwandikuona hatini ndovhurira mombe tarisa mombe ndo zvawakapirwa jira iri ndo zvakatondinetsa ndokuvhima kwacho asi wanga wakunovhima mombe dzemurungu paplaza
sekuru handizive kutoti papa mutondibatsirawo nokuti ndanga ndiritori mugwara rekutotaura nawo kuti mai ndofa ndichiita zvekufudza mombe rezi ndichikrina matanga panochengetwa futi huku. Saka ndakanosiya mombe mumapadhuku ndouya ndokrina matanga. Harizi riro basa randichida ini, asi vakangoti unochaona kuti zvinofamba sei. Jira iri ramba ukarisa kupiro kwako. Ndinaro jira zikuru manje chinhu zvakamuzoona asi serizvo andoanzwisisa hongu wakapiwa zvawakapiwa kuti unge uchiita sei, asi ndati nhasi ndinoda kupandira ichi matari apa handigoni ndichataura asi handitaura nokuda kuti muroyi wangu apa mura muroyi apa hapana wamaifungidzira kuti muroyi maiwa asi muroyi kuchembera ndisi kuti kana munhu achembera hanzi chi muroyi mupanzwisisa ndati munhu kana achembera haasi muroyi ende vazokugara maziva kuti munotarisa munhu kunzi kana achembera akufamba netsvimbo kunzi kondiye muroyi wacho. Vana vemanje vamukutoona zvavo vachitofamba ma30 years ndo vakuita sei, ndo vakurowa zvezvo zvamunombofungidza kuti munhu achembera asi muroyi. Iwo kazhinji nhamo dzinoitika dzehanzvadzi ava handiti dzinotoitika ipapo tongoti hanzvadzi dzenyu nhamo dzinoitika kazhinji seiwo panoitika nhamo idzodziwo unenge wakadhakwa. Munhu anozoenda kunowigwa munhu anozoenda kunowigwa nayazoko ndiri kunyepera aiwa uzisiwe kazhinji panotozomukwa unozomuka iwewe munhu abva kunoita sei. Asi chinhu zvaida kunyatsotaura kuti iwewe handiti muzukuru muda kupanyanyisa ushu newe iwewe une hete break amai wako ari kupi wasarechi hapana kubatikana ngati hapana kubatikana pokuti mutauro kuti amai wenyu vakaita sei vakabatikana. Inhamo dzese dzinoitika vafu vanasikana vanenge vachifiwapo seiwe uchienda uchinonhingewe ndo unomhanya kunosunga zvitumba chitunha handimbosuke asi ndati kunosunga zvitumba hembe vanenge vari vanin'ina vamwe vanenge vari vakoma saka ndongonzi ndibatsire kubatsira vanhu kuti tisunge sezvo vanenge vari vanin'ina vamwe vanenge vari vakoma. Muchizoita sei ko zvamunozotambo dzinenge zvichizodhonzwa ipapanike pamabhurugu andiri kuona inini ndiye nchizongonama mandizotorawo bhurugwe wandivape handizoziva kuti vanenge vachida kuzoridii. Saka inini ndinongotiwo panenge ndichirongedza paya vanobva vatigara watageta 1 bhurugwe woya naro, saka ini ndongowapawo handizoziva kuti vanenge vachida kuzoriiti sei. pamunhu wese anenge ashaya ndozvinoitwa izvo. Ndongoti pane 5 vacho vese vari kunzi vakafa, chero mwana weivava vakafa mabhurugu acho ari kupi izvezvi bosi pane mabhurugu ayaripo. Inini zvandoita ndonzi bhuti avo vangu vepakati avo ndo vandonzi ndivasvitsi. vane mudzimai ane mwana akashaya kwete vamwe vacho vari pakati avo vanebva chidema muri vemba imwe chete manje ndo hanzvadzi yangu. Kana makasvitsa munozobvunza kuti muri kuitei here nemabhurugwa avo because ndevakadzi mune mapa munhu wechirume. Inini ndinongonzi pandorongedzazvo ndongonzi tora bhurugwe 1 saka ini ndongotora ndavapa vozonditi chienda unosvitsa bhuti wako ndongovasvitsawo. Kana mavapa imimi semunhu mukuru makazombobvunzawo here kana zuva 1 kuti mabhurugwa evakadzi andinonzi ndikupei naamai mune muchaita sei makambobvunza here? Handambobvunzawo ndechingotiwo ndichingotiwo ndo zvavari kuda saka inini handimbovabvunza kuti vada kuita sei. Uroyi mukati here kuti bhurugwa remunhu rinotorwa nemujima ritora ane hembe dzake muno pamunhu hamuzvione sezvinhu zvine uroyi
zvimwe zvinhu unenge usingazivi uchitongotopa munhu zvavari kuita ivo handizivi kuti mimi dai anga ari mwana wenyu chipfeko chake kana ane 10 years achinzi ashaya rungu robva ratorwa runopiwa munhu munofungei nazvo imimi ndotoona kunge ndirutongoshandiswa nokuti pandozviudzwa kuti ndiite handitombofunge kuti zvakashata kana kuti zvinozoita sei ndotongomhanya chitozviita kaimaiona kuti renyu kiyose munenge usingambonitsanangurawo nyaya yakadaro ndo zvamune muchiita nyaya yekutaura nehatazi renyu chokwadi hongu chokwadi vanondipa zvavanenge vatorasisa nyaya yekutaura nasekuri chokwadi here kuti ndimunopiwa mabhurugu hongu ndinapiwa mabhurugu andonzi tiza nawo ndozovapa amai sekuri ari kubvuma kuti tinovapiwa right ndosaka manzo paindataura ndikati nhau ifu munhu kana anzi achembera kusikunzi chemuroi vanhu kuuya kwavo pamwe nefungiro yavo nemararamiro avaita vari kuti mai ava ndochi ndomuroi asi muroi amaiwo mukadzi uyu nemurume uyu ndiva nebasa rese pano avapo uye mimi zvamunopiwa mabhurugu echikadzi muchinzi tiza nawo iwe muri munhu wechirume mune ruzivo here 1 ramavambobvunza kuti tinozviitirei chinhu chinoitika pakazhinji chinhu chandoona chambotaurwa navanzvadzi yangu kuti zvimwe zvinhu zvinoitwa unokachamidzwa kutadza kuziva zvaunenge uchiita wozopepuka patori pai zvekuti ipapa so kana ndakatombozvifunga kuti ndizviudze mukoma ndinoona pfungwa dzangu dzikiramba kuti ndiudze mukoma ndo maitiro kanoita zvinhu zvacho izvozvo zvokuti kana even nhingi chuma cheche chavanotora kuti vanzvadzi ava pavanotipa chuma cheche pandinozonzi enda unochicherera kugowa kuzuva renyaradzo kuti ndizvidure kuhama dzangu kuti ndezviri kuitika handizive kuti chii chinoitika pane mashinda dzinotorwa pavanenge paunganidzwa zvinhu zvasungwa kutorwa shinda dziri kuuya futi nekwamuri kai dzinouya nekwandiri futi moita sei tinozonodzicherera kumanheru zuva rerunyaradzo riye roku panotambwa runyaradzo kumanheru paya vanhu vachiridza ngoma zvinonzi enda unechera paguva pake toisa asekuru amadzi vari kunyepera here amai venyu kuti muroi zviri kutaurwa nasekuru handizvirambei hapana pavari kunyepa sekuru kozi zvinhu zviri kuitika zvechokwadi zviri kutaurwa nasekuru hapana kunyepa saka pamune muchizoendai munocherera kuguva muchicherera chuma ichi nezvimwe zvakadaro mune muchinzi musaite sei ndinonzi kana paunocherera usatauriri mumwe nemumwe zvaunonoita ingoenda chetosiya ucherera wodzoka mune vamwe asi vanototipa nhingi papo inwai hwava vanototitengera kana nyange hwabikwa hwechibhoi vanogona kutotitengera hwechirungu tinwai tozonzi teta takadhakwa right ndiri kuenda mberi handisi kumira nhau iripo ndeyekuti vazukuru mauya neshuwa makauya pano muchida kuziva chi pakatangira nhau yerufu yemwana muroi neshandakakutaura kuti mukauya ndikuda kuti muye mese asi muroi wenyu pano haana kuita sei haana kusvika munhu ane basa rese haana kusvika papi pano mai ava havasiri vane basa rikuita sei rikuitika tati mupanzwisisa havasiri vanechi vane basa rikuiti uroi amai ava mukomana ndovane nyaya ipi asi chandiri kuda kuti zvese zvigone kufamba zvibuda ndakuida kuti vagone kusvika papi pano nemabhurugu api iyayo zvese ndovachatsanangudza mafambisiro avaita sei avaizviita asi ndiwe murwo ichi apedza chi dzinza kumwana wako chaiwo waichema maiwa ndovane chi vane dambudziko ripi iroro saka tototi isindiketi nemuinawo vanozisiwa kwanti vaitotumwa kungatisa kugara
saka ndikuda kuti vagone kusvika papi pano. Uyu ndikuda jira rake futi yeredzwa papi pano. Mukupanzwisisa? Asi amai vachasvika papi pano ende vachatsanangudzira mashandisiro avaita sei avazviita, nevana vachapupura mainhunge mafambiro avaita sei yavaita, because ndo vaitumwa. Uyu ndenyaya kupinda mupi ende amai vake iye paise paifiwa ndiye aida kugara kupinda mumba machigezesa pese pakanzwa mwana usikana akatokufa ndiwandopinda vachitira sei vanotopesesa. Koti ndinoda kubvunza pekuti ivo kuti vangwavo pese panenge pafiwa mwana vanenge vachinochema ivo vanenge vakadhakwa vanobva vatotanga kunetsana neni. Ndoda kubvunza kuti chii chavo chinenge chiitika. Wongo zvokuri munganzi munonetsana, hapana kunetsana pasi, pane zvizimba tingati pane mhiko inenge yakatoiswa yokuti pakafiwa panonzi mufi auda unowigwa kana paita nhamo hamufanira kuwirirana, munofanira kutonetsana kuti wani anofanira kutobuda papi ipapo kuvhirikidza vanhu vasaone zvinenge zvichiita sei zvinenge zvichiitika, asi zvese ndikuda kuzvifumura nokuda kuti kusvika kwamaita pano munhu wamaiti muroyi haasiri muroyi, kukura kuchembera hakusi ndokunzi chi muroyi. Ndinotonetsana zvekutoti iye anobva atozobva parufu paya otoenda anopomoka obva ati vanhu vototi ko yaenda kupi, ende vanhu vakutozviona kuti pese panofiwa anenge asipo anotobva. Tinongotanga kunetsana pandomusvitsa bhurugwa iroro chete anobva atotanga kunetsana neni. Muchaziziva nekuda kwokuti iwe wacho wakatoputirwawo ipapo mabhurugwa acho. Iwe paunongoita mbidzo mabhurugwa emuchinzotora mabhurugwa uchimanya unongochiti ada kuita wese ende uchiziva kuti izvi ndezvemufu achafa ipapo, kuda wanga muri kugoyiwa kunzizo iri rako wonzi budai naye uenda naye kuzodonzwa tamu muchiti mukuda kuzviita sei. Ndotozvifunga panapa makutotaura ndopanda kunyatsofunga kuti ndaimboatorerei kusenda asingabvunzi kuti muri kumboadii vanhu vese vafa izvino vanhu va5 zvandakuita ndezvekuti inini takuchida kuti imimi amai venyu vagona kusvika papi pano, unzwisisa? Amai vanofanira kusvika papi pano, ndikuda kuti vagona kusvika pano ende mabhurugwa ayandikada papi pano. Sekuru yakachenjeresa akazotiza hapana sekuru amada vatize, hapana kwaanembotiza achienda ndide kwamusingetu timudarirei sekuru andaitombomupa mucheka musiya akadaro muzukuru andimanwa hanike donodzo manwa akadonodzo donodzo yamanwa iyoyo hakuna munhu ane pfungwa dzakavhurika ngesekuru amano kwepesa hakuna kunomboendwa muzukuru, zvese ndikutozviona ndindosunga pano, hapana kwandati muri kudzoka papi pano. Mabhurugwa ndikuada papi pano, iwe jira ndikuida papi pano, ndigona kupa ndiraida rei ndigona kupetera chi ndikudzidza sekuru asi kumbirire zvigiriro kuna nyongo nhasi handikwanise nhasi handikwanise muzukuru ndivakazondikudzawo ndikumbira kuti vandiregiriro nhasi handikwanise muzondati nhasi sekuru muwaregera haasi kukwanisa kuti akuite sei akuronore ndati ndikumira kuti mabhurugwa agone kusvika pano. Iwe wacho regerero racho ndoda kuti uye nejira rako papi yeredzo pano ndouya naro sekuru ndora ndikutoda kuti ugone kuuya naye papi pano. Kana wauya naye pano sekuru amadi wachiita basa rawo handinopanzwisisa. ndikupanza sekuru yandaida kubvunza uyo mukoma wamukuru vakachena here pavari upi iyo mukoma mukuru saka ndati ngauye nejira rake pano yeredzo. Munoziva makambozvinzwa tane jira yeredzo makamboriona kana makambozvinzwa? inangu handina chandichizasa handimanza kuzvidairira ega ngauye naye pano jira iroro zvese zvichabuda panouya amai venyu pano panouya amai venyu pano zvese zviri kubuda papi ipapo indi kuda kuti amai venyu agone kusvika papi pano uyo auye nejira rake amai venyu achatova nemabhurugwa yavo ende ndikutogadza kuti wauye nechi nemabhurugwa yavo pano. Inhayo kuti muzukuru dawangagona chandinotokurudzira ndechekuti vazukuru vanenge vakateerera nhau iripo ndeyekuti
sekuri go back to sender hongu vanoita zvamukuda kunzwa kuti vaite sevaite. Asi chandokumbirisa ndechekuti kana muchiuya pana sekuru mukaona mafirwa ndokumbira zukuru musati mawiga mutumbi ngapawane 1 kana 2 anomhanya papi pano ndogadzira ndine zvandinoita zvinoita kuti mufu wenyu agone kuita sei kumuka nekukasira zvezvo kuti because iye zvinozvi varoyi vangwara vakunyatsa kuziva kuti iye zvinonzi sekuru vava vari kubata chi varoyi vane nzira dzakawanda dzimwe dzavo ndosamaona onda chinjavo ndikati aiwa ini ndakuchishandisawo sehari. Saka ukaona wafirwa zvamusina kunzwisisa usazomira kuti tichazoenda tanga tawiga chimwe chitotangidzira mufa ari mupi ari mumba mumhanya moya kunani kuna sekuru muona ndokubatsirai zvisina nguva munhu iye anobva ita sei anobva tobuda pachena. Asi iwewo muzukuru handisati ndakukwanisa kukuchenura ndati ndoda kuti ndegirochi jira reredzo ina ndati rebasa racho ndoda kuti igone kusvika pano handi kuti nderebasa wonguri adzi ndiri kwanise kushava kuvhima ndoda kuti isvike pano ndouya naro sekuru pari kuya mai vakomana ndoda kuti vagone ivo vachiuya nemabhurugwa ivo uchiuya nejira kweredzo sekuru vachitanga kutekedza matare avo ndopetera muroyi wenyu ndokuratidzai muri asi ndakudza kuti muroyi hapo asi ndikumbira kuti ndipewo riregerero kuna nhasi handikwanise muzukuru nhasi handikwanise rege ndati uya nejira redzo vaivotaura kuti pakauya vanhu vachitaura kuti tiuye kuno aitaura kuti ini ndavoda kuti pane zvimwe zviri kuitika mumusha asi handisi kuona mushiri apa panani pana ndomataurira icho saka anotaura zvakawanda. Aiwa ini ndichapinda matare ese ndaona kuti rai ndikuyaona muzukuru chandakuda ini ndechekuti undigirejera eredza ndoya naro sekuru ndine zvandiri kuita handiti imi ndati muro wenyu ari kusvika papi pano ndinotodzoka pano handiti ko vanotadza nekubvuma ndati vanotadza nekubvuma kana zvakatonetsa takatoenda kaikoko asi ndinoziva kuti vanosvika papi pano handikurirwe nemwoyo zvichabuda ipapa chandakuda ndechekuti muroyi akasvika handitika ndo pandichapanda matare angu chinyatsa kudza iwe kutaura kuti pamwe ndaishandiswa ndaizodii ndinoti muroyi agona kusvika pano tochenurana kuroya kwatowako ko zvavaitakura mabhurugwa achibuda nayo chinopanzvadzi yako wanga uchiti kudi zvinhu zvemufa nhasi handikwanisi kubatsira kwandikuita ndokuti ndakuda kuti amai wenyu agona kusvika papi pano nokuda kuti muroyi anga achinze muroyi ndigogwawo asi havana uroyi waanoita sei waanawo vanga vachingonditi vava vanhu ndine muroyi zvekuti kana pekuti ndiwane pekugara kana kutodya nanchitotya kana iye muroora uyu ndaanditotya kutya chikafu chake achingoti ivava ndikumbira muregero zvenyama shokwadi kana kutozoya kwatakaita muroora wenyu zimeongoya aitoti anofungira kuti ndini ndaitosha kuti ndikuaprocheita mama mutofunirwa nemuzima wangu kuti nini ndimunogona ngemuri makatodyawo mwana wangu handisekuru kuti ndokonzi ndokumbira ruregero pasina kana chavabvisa kuti ruregerero vari vanga vachitotenanga kutadza kana kutofamba kana kutogara sekuru aiwa iyo nawo ichaita muzukuru ndechekuti muroyi ari kusvika ka handi muroyi tikuita kuti muroyi asvike pano pachasvika muroyi ndipo pamuchakumbirana chi uregero nhasi amugona kumena ndokuti muroyi achanga achizvipupurira pachezvake nemabasa ake aita sei aita muchizotanga kukumbirana chi uregero nhasi hapana kukumbirana uregero asi anda kugadzira ndezvokuti ndiuite mhiko dzangu dzokuti muroyi wenyu agona kusvika papi pano handimucha muti muroyi asvike asi pano anoita sei anosvika nirigatapano anoita sei ari kuzosvika noti ndo vaitonyanya kutaura kuti munosvika vaitonyanya vaitoti vavava ndo vanotoroya ndo vari kutouraya vanhu
Amai wenyu ndoda. Vanototi ivava vantu vomuruya. Maitozvinzwa munzeve dzenyu. Vaitotaura kutoti ivava vantu vanotoruya. Vari kuzvidyira vana vavo vega. Aiwa hazvina kuipa indati muroyi handina kudzai pane muroyi. Chandakumira ini ndakuti kugadzira kuti muroyi asvike papi pano. Iye muroyi ndiachapupura ega. Vaingoti munhu afirwa anenge azvidyira anzi huku yadya mazaya. Aiwa ka tinoda zvoona. Ini chandira kuita ndechikuti muroyi asvike papi asvike pano. Nhasi handina zvizhinji mauya kuti ugone kujekeserai pane chi pane dare renyu. Mafambiro ari kuita sei ari kuita dare renyu. Chandakumira ndechikuti ini muroyi wenyu agone kusvika papi pano. Saka muchasvika nemuroyi wenyu papi pano. Muroyi wenyu otanga kupupura ito mabatiro anoita basa rake. Handiti muchikumbirana tichenerana tichenerana kubva papi ipapo. Nhasi hatigoni kuchenerana nekuti amai veda vatata kutovatya tisingachatombovafariri vachingonzi ndo vanoroya ndo vanoroya. Ivo vachitoita rudo vachitoti vanangu asi isusu taitovatya kutoti haiwa ndo vanoroya ivava. Aiwa pakanaka zukuru. Apa nhasi handisi kudarikira kuenda mberi. Ndiri kumirira papi pano nedare iri. Ndiri kuisusikidza muroyi asvika papi pano muchigona kuchenerana. Fanika yeye ari kutokumbira kuti ari kuombera chaizvo kuti ndiri kukumbira regere. Aida kutondirova nekuda kutondirova. Kuti muri kuto kumbira kuti ngoti kwarini pamunenge makasununguka seko. Aiwa hazvina kuipa zukuru asi nawo ndati ndikumbokupandirai pashoma ndakupandirai. Zvimwe zvese zvizhinji basa rangu ndoripedzisa muroyi apapi apana auya nemabhurugwa ayo achipupura zvaiitawo. Iwe uya unechi nejira rako reito ndichipitira matare angu. Nhasi ndiri kugumira pamwe. Mashoko andinawo ndekuti sekuru amadu varimo matare havasi kumira. Nhau dzamuri kuona idzi ada kuzvionera ega. Ngaaite sei ngaasvike. Asi chandinokomekedza ndechekuti kana waona wafirwa musapumhane. Zvezvo kunzi mafiro aita munhu handisi kupanzwisa ndinhingi. Uya kuna sekuru. Asi chandoti kasira kuya musati mawega chi muya pano tobatsirana. Ndinomutsa munhu yeye ugona kuenda papi pane akazviita. Hazvitore nguva. Asi mukaitawo zvezvo kunzi mumwe pane vamwe ari kuuya wombodzi munhu wedu zvaane gore wombo vamwe ari kudzoka vachiuya pano vachipupura zveshuwa ndindakaita chi nevaroyiwa ndindakazviita izvi ndikadai. Asi ndikuti musati mawega munhu uyai nokasira panani pana sekuru mugona kuita sei kubatsire kubatsira inoona pane chi pane muroyi wenyu. Iri musati arisire kuti munhu kana akura achembera muti ndechi ndiye muroyi chete bedzi kwete. Ivo vadiki vacho vari kutobata. Handiri mukuona vaitoti zvamai avo ndo varoyi. But iye kuti azokanganisika ipapo ziso ramukuona ndamai vake nyakubereka vakazorambwawo vakazoita sei pakazororwa. Asi iye handimukuona kuti akabuda aiti zvinhu zvakandiomera. Kwakunotaurawo naamai namai nezvinhu zvinofambira tsvaga jira yeretu. Ende amai vavo vaitaura amai notsvaga jira yeretu ndo muroyi wacho akaita sei ane basa resei. Ndosanda mutaura nhasi muzukuru hatigone kuita sei kufambira mberi nedare. Toda kuti muroyi agone kusvika pano. Iwe uye nejira ripi iroro pano. Nokuti jira ipa vachauya nayo. Vakamitisa jira vatsvage jira iyoyo vachange varipo ndovane chi ndovane nyaya yemabhurugwa. Zvakanaka iwe zukuru.